Kunyadziswa pamusikana zimcomedy Hasta P Vines. Saka zvikuitika ka musikana uyu ndoda mubhilivhisa timu saka muno mhani mukuzoti mune mawachi mubatisise zvisaputsike musambo sashekesheke ka munyatsoribata bhegi iroro zvakanaka nomo muno mune hembe dzake mune bhutsu muzvinzwa saka ndikufanira unomubhilivhisa makawanda ti surprise kubva mabuda nezvinhu me makawandira because toda kurova surprise yakapenga ehe saka handei timu rangu saka muwandire musakanganwa pandoti surprise mobuda nezvinhu izvo ndatenga izvo wozida kumufadza Saka tongobatana izi. Hi best. Apo. Saka babe, ndine surprise. Oh, I'm happy for you, bestie. Can you close your eyes? Vharai maziso mese. Abracadabra, boys rangu. Asakafamba makilomita baba achiva Harare. Oh boys, chibudai nemagift ka. What's happening? Best, please believe me. Pane vakomana ndaudzoti pepa mawa ndichiti abracadabra ndopaunobuda nemapresent. Saka ndikushaye kuti vaindepi izvezvi. O ava. Hasta P Vines yauya nemafirimu. Oh, ndakudzai, mafunga ndikunyepa. P Vines Ndakudzai. unaka kunge rithimu. Hasta P Vines sisasina nzeve. Asina nzeve. Hasta P Ko boys, chii chamakuita futi? Wangu pachiko. Zopengeredza. Boys, handida kupei zvinhu here ndakati kwanzi modarika muchindipa ndichisurprise musikana uya mana. Boys, musada kunyepedzera kudzungaira mana. Yahlanya ini wena. Asi watichengetesa zvidhomasi. Usajere vanhu iwe. Iwe. Ah, boys boy here? Aiwa, hazvinetsi. Pane zvimwe zviri kutouya. Ya, nevamwe. Yes, team rangu. Ya, magona makauya manje izvezvi. Vanhu vanga kufunga ndikukunyepera yavo. Saka chibuditsai ka mapresident. Ah, mapresents api ko? Taizobvunza kuti bhora rikutambirwa uku kana uku. Kamvesaka. Besides best, ndakambokudza kuti apa makashaya choice. Amene maidei pamukomana akadai so. Chokwadi, apepe ndakaramboteerera shamwari. Amana, one zvamakuitisa mani. Guys, wana wana nyaya tikatobaya hedu. Best ka mukomana wako akadaro wangodza chokwadi kuti hapana kana Babe, kutadza unibeliever. Serious, best manje now. Eh, a best. Eh. Best watotora pana kutokudiwa tsure mvura. Ndakutoiona best. Sure, ndatenga imi. Watenga shisha cho bro. Ndatenga. Alright, tauya nebhegi remakometi muno makaziva makometi. Saka vanhu vaiko sei?